right muri Zimbabwe ndofunga tese tinoziva kuti nyaya yemanjuzu inyaya yaenderera, inyaya yatenderera zvakanyanya. Pano pane nyaya yandauya nayo, nyaya iyi da kuti munyatsoiteeresa, asi kana uri munyowani uchangosvika panapa nokuchikamidza nemaoko maviri, ndichikumbirisisa kuti usubscribe pachannel yedu Bombshell Television, usasarire pamalatest nekutena on the notification bell icon, also kulike nekukomenta mavideos edu. Zvinhu zvakakosha zvinoita kuti YouTube irecommend mavideos edu afambe aonekwe nevamwe. Kushare ndiko kumwe kwakakosha nyaya dzinenge dzichiitika pano paBombshell Television. Ndichitenda zvekare avo vakasubscribe kudhara, returning subscriber ndongopa sando kwamuri, newe wasubscriber nhasi muzuva ranhasi ndongopa kutenda. So risinganyanya kuda kupedza nguva, rega ndipinde munyaya yangu zvizere. Nyaya yangu inyaya yakamira yakadai so. Nyaya yemanjuzu inyaya yanetsa, inyaya yatenderera kwese kwese. Unongoona munhu ane zvuma, unongoona munhu ane zvaanazvo zvinongoratidza kuti arikuita zvemanjuzu. Kunyanya mazuva ano ukangoona munhu ane rasta kazhinji kacho, especially original kwete artificial waya, wotongoziva kuti anenge anoita wemanjuzu nezvuma. So nyaya yakazoitika panapa Anagogo 4 nemumwe munhu aida kuitirwa zvedare rake remanjuzu vakaenda kudziva. Varangana kuenda kudziva, Anagogo vari kunzi vakati vapinda mudziva vabva vatorwa, nanhasi havasati vadzoka, havasati vaonekwa. Saka ndo nyaya iri kutenderera, ndo nyaya iri kuitika muZimbabwe. Ndichingoti tell us what do you think in the comment section below. Pawakamboendawo kana wakamboenda kuzvemanjuzu, chii chakaitika? Because kazhinji ndakanzwa kuti pane weird things anotomboitika, ekutoti kana panowaniswa ameno chikafu here kana ameno chinhu chokuti chinotozomuka mangwana chakatorwa then mozati mnamato inyadairwa. Thanks for watching. Tell us.